yakata. Ndinotaura nemweya unotevera mhuri. Ndikuda kutaura pamusoro pemweya unotevera mhuri kana kuti madzinza. Tigone kunamata Mwari kuti sunungure kubva kuzvinhu izvozvo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndataura pamusoro pemurume unonzi John the Baptist. Mark chapter 6 inotaura pamusoro pekudamburwa musoro kwa Johani. Mark chapter 6. Father, in the name of Jesus, help me to explain the scripture with deeper understanding and revelation. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Makata yandere boshia katala boshia katala boshia kandere boshukirianda. Mark chapter 6 verse 27. And immediately the king sent an executioner and commanded his head to be brought. And he went and beheaded him in prison and brought his head in a plate and gave it to the damsel, and the damsel gave it to her mother. And the disciples heard of it. They came and took up his corpse and laid it in the tomb. John the Baptist, he died a painful death. He was beheaded. Wakadamburwa musoro. Chikonzero kune mwana pakaitika mafaro mabiko kwa Herod pa birthday rake. Herod mwana ndokubva atamba. Herod ndokubva abvunza kuti chii chaungada mwana kuti ndikuitire. Mwana ndokubva ati ndinoda musoro wa Johani. Why the head? Ende munamato wako munamato wangu mazuvano ndewekuti not my head. Padotaura panyaya yemusoro. Musoro, it means the most powerful thing of everything. Chinhu chakanyanya kukosha pamusoro pezvese chinorepresentwa nemusoro. The head represents kukosha, musoro wechinhu. Okay, I'll give you an example. Seni kuti ifambe inenge ine chimusoro chinodhonza. Demo kuti riteme kune unonzi musoro wedemo. Uri very sharp unotema. Munhu pfungwa dzake chinodrive munhu is the power of knowledge or the power of mind. So musoro wa Johani, the devil is after John's head. Why? Because John is the only prophet who showed people Jesus. Some, they were prophesying the coming of Jesus. But whilst John was standing in Jordan River, paakaona Jesu achiuya, akati iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. The Lamb of God that taketh away sin. So Herod represents a demonic system. Risingade kuti vanhu vagone kuratidzwa pane ruponeso. Risingade kuti vanhu vagone kuratidzwa the head of the church. Kebadayandele boshiaka. Ndinzwe bururu. John the Baptist akadamburwa musoro nechikonzero chekuti he is a prophet. Ari kuratidza vanhu chakabva kumusoro kudenga anova Jesu. Ari kuratidza vanhu the head of the church. We are the body of Christ and Jesus is the head. So which means kereke church muno. Church yanga isina musoro waingova mutumbi. Saka Jesu paari kuuya ndo pane kuzadzikiswa kwemusoro wekereke. So Johani ndokubva ava nerevelation yekumusoro. Nokuti paakabhabhatidza Jesu denga rakakonfema kuti this is my beloved son. Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Mutererei. So John knows any confirmation yedenga. And Jesu asati apinda mumvura. Johani by revelation anoti iri ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. So John paari kuona Jesu ari kuona musoro. Saka Johani haarambe ari iye musoro to the church.
nekuda kwakuti the original head rauya. Iye ndiye muperekedzi pamuchato. Jesu ndicho chikomba chinofanirwa kuchata. Saka muperekedzi unofanirwa kudzoka kumashure kuti chikomba chive pamusoro kana pamberi pezvese. So John now, Mweya uri kumutevera number 1 is the spirit yaioperate life make. Bible rangu rinoti John came in the spirit of Elijah. That's why even his dressing, white faker, Sir Elijah, a camel skin and a leather belt. Ukatarisa buku ya 1 Kings chapter 1, unonzwa kuti mambo Ahazia atuma vanhu achirwara kuti endai munondibvunzirawo kuna Beuzaba. Vakasangana vanhu vakatuma vakasangana na Elijah. Pavakadzoka vakaudza mambo tine murume atasangana naye zvikanzi akaita sei. Pavakataura the dressing ndovati hakuna mumwe kunze kwaElijah. So John the Baptist came in the spirit of Elijah. To an extent yekuti even his dressing, white dresser like Elijah. So Elijah une nyaya yaakabva panyika achienda kudenga yanga iri pending. Yekuti kudi nyaya Elijah ndeyekuti mukadzi unonzi Jezebel. Mukadzi wamambo Ahab, Jezebel. Pakaurayiwa vaprofita vaBhaari. Akati I swear ndinobheja kuti harisi kuzovira ndisina kudambura musoro wa Elijah. So Elijah's head was on demand kupalace nemukadzi. So the same spirit yakabata mukadzi wamambo Herod. Ndobva afurira mwana kuti kana une chawanzi unoda mwanangu kumbira musoro wa Johani. So the head of John wagara uri pa demand kupalace, wagara uri pa demand. So there came John the Baptist in the spirit of Elijah. So number 1 pane Mweya uri kumutevera. Number 2 there is a revelation concerning the head ine chekuita na iye. So John the Baptist ndiye muprofita unonongedzera vanhu kuti Jesu uyu ndiye gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika. John the Baptist ndiye unonongedzera vanhu to the head of the church. Saka iye aimbobvunzwa kuti ndiwe here atimirire umwe? Haasiriye. So uratidza kuti haasiriye. Musoro chaiwo kana wauya, musoro usiriwo unogona kubviswa. So number 1, it was on a positive side for John to lose the head, so that the church can see that he is not the head. So wachiona challenge yatinayo nhasi. People I respect and love prophets. But the prophetic is not the head in the things of the kingdom of God. Vanhu vanoda kuprofitwa, tinoda kuprofitwa, chipo chekuprofita chirimo mubody of Christ. But John the Baptist paanogurwa musoro, Jesu achisara on the scene. I picture yekuti musoro wekereke is the word, for Jesus is the word. Prophecy is good, but chiripa musoro pezvese is the word of God. That's why shoko richiti zvese zvichapfuura asi shoko rangu rinogara nekusingaperi. So the church must learn to value the word more than anything else. The church must learn to value the word of God more than anything else. Why? Because the word is Jesus. Jesus is the head. So toda kubvisa chiprofita pamusoro, togadzika shoko raMwari pamusoro. John is a prophet. Unodamburwa musoro nokuti Jesu wava panzvimbo. Jesu ndiye anonzi pamuchinjikwa, haana kana pfupa rake kana bhonzo rake rakabviswa paari. People of God, hear me very well. Kune Mweya uri kutevera mhuri ine chekuita neanointing yemba yekwa Elijah. Nokuti Elijah wakasvika pakuenda kudenga. Panyika pane munhu ari kuda kudambura musoro wake, aiva mukadzi wamambo ainzi Jezebel, mukadzi wamambo Ahab. So the same spirit ya Jezebel ndo yakabata pane mukadzi wokwa Herod. So pakaitwa mabiko pati mwanasikana ndokubva atamba, baba ndokubva amubvunza kuti chaunoda mwanangu ndikuitire ndikupe ndafara nekutamba kwako. Mwana ndokubva anobvunza amai.
Amai havasiriwo vatamba, asi amai vagara vane reward yavanoda kuti vapuwe. So mistake neera yemwanasikana ndeyekundotsvaka kuna amai vane chigumbu naJohani. Amai vane chigumbu naJohani, nokuti Johani wanga wabata watsiura nyaya yaitwa naHerodhi, upombwe waitwa naHerodhi. So mukadzi uyu haasi kufarira Johani. So mwanasikana paanongobvunza amai vake, vanotitaura kuti ndinoda musoro waJohani. Haasi musikana ari kuda musoro waJohani. Kuna amai vari kuda musoro waJohani. Kune vanhu vasiriwo vavengi muupenyu hwako, bali vari kutambiswa front nevavengi vako, nekuda kwokuti vavengi vako havadi kuti uzvizive kuti vavengi vako, kana kuti they are after you. Saka uchiona nedzimwe nguva unoshaya kuti ndiani ari kukonzera zvinhu izvi. The devil is so cunning. Anoshandiswa kuiswa paforefront zvichida nditete ndibamuni ndisekuru ishamwari. Yet the real enemy haasi mwanasikana ari kuda musoro waJohani, ndaamai vari kuda musoro waJohani. But havagoni kubuda pachena kuna baba kuti tipeiwo musoro waJohani. Vanotuma mwanasikana. Gona kuziva the real enemy. Toregere kunetsana nemwanasikana akatumwa namai vari kuda musoro waJohani. So John lost his head. So I'll give you these two revelations before we pray. Number one, he lost his head because he belonged to the family of Elijah. Bible or not, he came in the spirit of Elijah. He came in the spirit of Elijah. So the anointing upon him is to do with Elijah. Elijah wakaenda kudenga panyika paine demand kuti tinoda musoro waJohani. Arivire nhasi ndisina kudambura musoro waJohani after adambura misoro yevaprofita vaBhaari. So Elijah wakadambura misoro yevaprofita vaBhaari, but akauya in the spirit of Elijah akadamburwa musoro. So pane nyaya yekuti you carry the anointing or you are imparted the grace, but unotakura futi nyaya dzeko. So it's very sensitive and dangerous when you belong to a spiritual family. Why? Because autori zvakanaka bedzi, but unotora nehondo dzeko dzekuti kana usina nyasha, hondo dzeko dziri after you hausiriwe wakazvitanga, but zviri mubloodline yekuti kuna akazvitanga zvichazodawo musoro wako. So munamato wako newangu mangwanani ano unoti not my head, not my head. Kwete musoro wangu, kwete ropa rangu, kwete business rangu, kwete marriage yangu, kwete basa rangu, not my head, not my head, not my head, not my head. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwete nemusoro wako, kwete nemusoro wako, kwete nemusoro wako, kwete nemusoro wako. Baba ndinotaura nyasha muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba ndinotaura favor, nyasha nekugoneswa nemi mangwanani ano Jehovha. Zvinotevera mhuri, zvinotevera mhuri yekwangu, zvinotevera mhuri Mwari. Ndinoraira iko zvino every spirit, familiar spirit, every spirit inotevera mhuri yekwangu Baba, ndiri kunamata mangwanani ano muzita neropa raJesu. Not my head, not my business, not my career, not my children. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wenyasha mchene wakatendeka, ndinonamata ndinokukudzai nekukupai mbiri mangwanani ano nokuti mune nyasha neupenyu hwedu. Ngarikodzwe riongwe zita renyu Baba, rinamatwe neutsvene nokuti makanaka, munogona, munotida nekutirwira mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Jehovha. Nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa, mutsvene mutsvene wakarurama, iyemi wakatendeka, anogona anotida Baba. Ngarikodzwe riongwe zita renyu nokuti munogona, munotida Baba. Not my head, not my head, not my head, not my head. Kwete nemusoro wangu, kwete nemusoro wangu. Ndinotaura zita raJesu, ndinotaura nyasha, ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa muzita raJesu Kristu weNazareta. Not my head, not my head, not my head, not my head. Kwete nemusoro wangu, kwete nemhuri yangu,
Kwete nevana vangu nezita raJesu. Baba tichengetei ndigonesei nokuti munogona, munotida, munotirwira nekutichengeta. Nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Wakatendeka, wakarurama, Mwari wamasimba ose anogona, anotida nekutirwira, anotichengeta nekutigonesa. Ndakupai mbiri, ndakuongai, ndakupai nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Mutsvene, mutsvene, mutsvene zvoshamisa. Muchinda werugare, mupuwe upenyu, yemi Alpha na Omega, wekutanga nekupedzisira, anotida, anogona, anotichengeta nekutigonesa nguva dzose. Kudzwai vongwai Baba, wakatendeka, mutsvene, wakarurama, wenyasha anogona, anotida Baba, biri nekukudzwa nekuongwa, nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa. Mutsvene, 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 wakatendeka, wakarurama, biri nerukudzo nekuongwa, nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Mutsvene, tuwanirewo nyasha Baba, tichengetei nekutigonesa, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. For the sake of Bible study, you also need to read 1 Kings chapter 19. 1 Kings chapter 19, verse 1 and 2. And it says, And Ahab told Jezebel all that Elijah has done, and how he had slain all the prophets with the sword. Then Jezebel sent a message unto Elijah, saying, So let the gods do to me, and more also. I will make not thy life as the life of one by morrow about this time. And when he saw that, he arose and went for his life and came to Beersheba, which belonged to Judah, and left his servant there. So Elijah wakatanga kutiza mudunhu raanga ari nekuda kwokuti Jezebel ati mangwana chaiye zuva ringavire tisina kuita zvawaita vaprofita vaBhaari, which means Elijah's head was on demand nemukadzi unonzi Jezebel. Jezebel aiva mukadzi wamambo. So pandaverenga New Testament tine mukadzi womwe mambo anonzi Herod. Mukadzi uyu ndiye ari kuti kumwana wake tiri kudawo musoro waJohani. Why the head? Inauya kuti there is a family thing. Shirimo. John the Baptist belongs to the family yekwa Elijah, because it says he came in the spirit of Elijah. So John the Baptist nekuda kwemhuri yaari kune nyaya dziriko kumhuri kwaakasvikira. Nekuda kwemhuri yaari kune nyaya dziriko. So mhuri imwe neimwe kwatinobva kune nyaya dziriko. Kwete zvawakaita iwewe, wakatosvika zvakaitwa kwari, kune mhiko dziriko dzinoda kuti muromo wako mangwanani ega ega, manero ega ega, muromo wako ugone kutaura nekurevhesa kuti not my blood, not my head, not my family, not my business. Father, in the name of Jesus, Father, in the name of Jesus, Father, in the name of Jesus, not my children, not my head, not my career, not my business. I pray, Almighty God, for your grace and your favor. In the name of Jesus. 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 Not my head, not my head, not my head, not my head, not my head. Mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama, mhuri yangu Baba ichengetwe nenyasha dzenyu. Mhuri yangu Baba ichengetwe nenyasha dzenyu. Ndanamata pamusoro pevana vangu Mwari. Ndanamata pamusoro pemarriage yangu Baba. Ndanamata pamusoro pemudzimai wangu Mwari. Not my marriage, not my wife, not my children, not my wife, not my children, not my wife, not my children, not my career, not my career. Every spirit unotevera yonganiso, every spirit unotevera inounza division mumhuri yekwangu Baba. Ndinoramba nezita raJesu, ndinoramba nezita raJesu, ndinoramba nezita raJesu. Ndinotaura nyasha dzenyu kuchengetwa nekugoneswa nemi. Yemi wakatendeka, mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose, anotida, anotirwira, anotichengeta nekutigonesa. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba ndiri kunamata mangwanani ano, not my head, not my head, not my head, not my head, not my business, not my career, not my children. Kwete pamusoro pemhuri yangu, kwete pamusoro pewanano yangu, kwete pamusoro pebasa rangu, kwete pamusoro Mwari pezvese zvandinobata. Ndichengeteiwo nenyasha, ndirwireiwo ndigone
ngaonese mweya inotevera madzinza, mweya inotevera isingade chakanaka mukati memhuri. Every demonic spirit, every familiar spirit against my children, Father, I reject it, I reject it, I reject it in the name of Jesus, in the name of Jesus. Not my head, not my head, not my head, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba ndiri kunamata, ndiri kutaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Mutsvene wakatendeka wakarurama, Mwari wenyasha anogona anotida. Baba kudzwai wongwai namatwai, nokuti munogona munotida munotirwira nekutichengeta. Nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa, wakatendeka mutsvene wenyasha anogona anotida wongwai kudzwai namatwai. Baba muzita raJesu Kristu weNazareta, glory be to thy name forever, Lord, because you are worthy. Mighty God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God. Rakatabo sharia manderebo shiakata menta baradia sakabo jabaliga dayante kerebo shiande miketa yandolo boshiakata labasande karada boshianda riba baba baba sakiata kalada bosha renta bayadia katalabazande rebo shiakata labosa retete la boshiakata labosho koria manderebosa. Makanaka muchene, makanaka muchene, makanaka muchene, makatendeka, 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 makarurama, makarurama, munogona, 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 Baba, munotida nekutirwira nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa, muchene wakatendeka, wakarurama, Mwari wamasimba ose, ngari uongwe rikudzwe zita renyu, ngari namatwe ribatwe neuchene, nokuti munotida Baba, nokuti munotirwira, nokuti munotichengeta, nekutigonesa nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa muupenyu wedu. Wongwe rikudzwe zita renyu rinamatwe ribatwe neutsvene, nokuti munotida munotichengeta nekutigonesa. Mutsvene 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 zvoshamisa, muchinda werugare mukuru woupenyu, imi Alpha imi Omega, the beginning and the end, the mighty one, the God of Israel. Rakatabo shalia mandiri bujaliga basande mante baradia sakoba jaliga daya soketere boshiakata reda bayandele bojaliga bayandele bosukendiata riba baba kantela bojabalega daya sataya bande mente tela bojia dala bozia katala bosukeriama menta baradia katala babasia katele boshiakata rada bayandele bojia katala bosumeria mande menta baradia katala basande Boshiakata mante baradia sako bajaliga dalando robo sukerianda miketa koyande baliga daya soko bajahe menta baradia salekete baliga daya soko bojia mandiribusa makanaka makanaka muchene makanaka makatendeka Namata ne upenyu wana wenyu Baba mangwanani ano not their heads not their heads not their heads Kwete nemusoro yavo Kwete nemisiro chinotevera dzinza Mwari chakuti kana akabata mari aina zvainotenga chinotevera chedzinza rekwake Mwari chakuti nyango akapinda muwanano haagaremo chinotevera dzinza rekwake Mwari chakuti nyango akatenga chakanaka Baba chinongoparara chinotevera dzinza rekwake Mwari chinotevera dzinza rekwake ndinochiramba iko zvino chemhuri Baba chinotevera mhuri yekwake ndinorayira nezita raJesu vana venyu ngavachengetwe nenyasha vana venyu ngavarwirwe vagoneswe nokuti makatendeka makarurama munogona munotida nekutirwira nyasha nekugona nekubata kwenyu iyemi mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama ngarikudzwe riongwe zita renyu Baba nyasha dzenyu nekubata kwenyu kunoshamisa mutsvene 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 kudzwai wongwai namatwai remekedzwai Baba nokuti makanaka makatendeka. Toda tunzwe chini chimudikani. I'm talking about John the Baptist, the one who was beheaded akadamburwa musoro. Nyaya inakutangira pano Johani. Nyaya ndeyekuti Elijah paakanetsana naJezebel achidzokera achitiza anzi naJezebel ndinokudambura musoro sikuverenga kwandaita. I want also to read this for the sake of Bible study. Luke chapter 1 makatabosha. Luke chapter 1 verse 17. And he shall go before him in the spirit and the power of Elijah to turn the hearts of fathers to children. Angel Gabriel ukutaura pano na Zakaria kuti uchava nemwana unonzi John, but you will come in the spirit or in the anointing of Elijah. So John the Baptist, he came in the spirit of Elijah. Akauya ane mweya wa Elijah. So mweya wa Elijah wakaita kuti ave a prophet. Mweya wa Elijah wakamupa the kind of dressing yemapfekera ake, a camel skin and a leather belt.
ukazverenga zvakanaka uchaona the dressing of John was the same with the dressing of Elijah. So in dressing waipfeka zvakafanana nokuti auya in the spirit. Pane nguva yekuti kumwe kupfeka kuri pamunhu hakuna ine decision nechoice yake asi kune chekuita nemweya uri pari. That's why we got to be careful. The Holy Ghost must help us and guide us. Nekuda kwekuti dressing chaiyo ine ma effects atinotora from the spiritual or the lineage, it is spiritual. John came in the spirit of Elijah. When you check the dressing of John, waipfeka a camel skin and a leather belt. Ukadzoka kuna Elijah, uchaona kuti Elijah waipfeka zvakare a camel skin and a leather belt. Number 2, John uri kuuya in the spirit of Elijah. Elijah ane nyaya dzipi achienda kudenga achitiza kuna Jezebel. Anga auraya vaprofita vaAb, vaprofita vaBaal, avadambura musoro. Jezebel ndokubva atuma shoko kuti harisi kuzovira mangwana ndisina kuita zvawaita vaprofita vaBaal, ndichakudamburawo musoro. The head was on demand. So an opportunity came yekuti musoro uye uchitorwa. But musoro uri kutorwa kwete pana Elijah the person, but uri kutorwa pana John the Baptist anova Elijah the spirit. So it was a spiritual battle ine chekuita nefamily. Nofunga ndanzwika pana. Nofunga wandinzwe pana pamudikana. Kudamburwa kwemusoro wa John kune chekuita nehondo dzekumashure. Nokuti musoro waidiwa ndewa Elijah. But John came in the spirit of Elijah. Luke chapter 1 verse 17. John came in the spirit of Elijah. So there's a spiritual thing. Iri kutevera family yake. Spiritual family, not the physical family. Mwana wa Zakaria na Eliza, physically. Mwana wa Elijah, spiritually. Nokuti he came in the spirit of Elijah. So uno inherit nenyaya dziko. So mhuri maunova mune nyaya dzeko. Whether you like it or not, whether each choice kana kuti anoita choice pamusoro pazvo, you have the power by the revelation of Christ Jesus to cancel that thing that follows your life. Not my blood, not my career, not my marriage, not my business, not my children. In the name of Jesus, in the name of Baba ndiri kukansela chemhuri yekwangu unotevera dzinza neropa chisingade kubudirira, chisingade wanano, chisingade kubata basa rinoendeka. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Not my head, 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 not my head. Cover me, O Holy Ghost. Cover me, O Lord Jesus, by your grace, favor, protection and blessing. In the mighty name of Jesus, Baba ndataura a covering upon my children, a covering upon their heads. Nyasha dzenyu, nyasha dzenyu, nyasha dzenyu. Vana venyu Baba mangwanani ano, I cancel every spirit inotevera mhuri, every spirit isingade chakanaka, every spirit yekushandiswa yekuti nyangu akashanda nesimba ana chano achiva kana kubata muupenyu. Mweya wokushandiswa ndinouramba, mweya wemadzinza, mweya wokushandiswa nezita ra Jesu, mweya wokushandiswa ngauregere kubata muupenyu vana venyu. Zvavanobata ngazviendeke, masuo ngaazarurwe, not their heads, not their Kwete nemusoro yavo, Kwete nemusoro wangu. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We speak blessing, protection and favor. Mweya wesa unotevera dzinza nemhuri. Mweya wa Elijah unokonzera kudamburwa kwemusoro kwa John. Not my head, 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 not my head. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dagadzika musoro wa Jesu pamusoro wangu. Nokuda kwakuti he is the head of the church. Father, in the name of Jesus. Kabadaya saka. Kabadaya sakata. Redebaya dalaboshi yakata. Let me show you another mystery. Why? Vakudambura musoro wa Johani now. Apasipo paberekwa Johana. Say spirit yacho yada kumanifesta now, later. Iye Johana ngakaberekwa kare. Apa angato munhu mukuru akutoita basa. Ari kuJordan River. Uchaona kuti pakaberekwa John, he was 6 months
ahead of Jesus. Nhumbu ya Eliza yanga ine 6 months already ahead in nhumbu ya Maria. Sister Deborah Marco, God bless you. Happy to see you, my sister. God bless you. God protect you. God favor you. Musoro wako uchengetwe, morizenji chichengetwe nestara Jesu. I want to show you the mystery of John Banaba. John was born 6 months ahead of Jesus. 6 months ahead of Jesus. Which means John was 6 months older than Jesus. Nhumbu ya Eliza. Nhumbu ya Eliza. Yanga yatoni 6 months. Angel Gabriel ndiyanga zvitaura achiudza Maria. Kuti kana usiri kutenda zvandataura, enda kugomo reJudhea. Unoona Eliza ainzi abereki nokuti atova nepamwiri. So pakauya Herod atuma vanhu vake, mawise men aenda kuti endai munouraya vana vese vaberekwa. Bible rangu rinoti Matthew chapter 2. Pakaurayiwa vana vane 2 years and below, which means John the Baptist waita fall into the same category yevanhu vaifanirwa kufa. But John haana kunga avigwa, asina kuonekwa ndiJesu, anga asiri muzvipatara ari kumenja, zvakamupa protection. Ko John protection yake yakabva papi? Nekuda kwekuti ane chekuita naJesu uye nekuannounce Jesu kuvanhu kuti iri ndiro gwayana. Chakaprotecta John is Jesus. Samwe anobvabvunza kuti anozourawa sei Jesu aripo. John wapedza basa rake nezvaifanirwa kuita, so anofanirwa kubuda munzira. He is not the way, he is not the one. Iye akataura kuti kune ari kuuya shure kwangu, adigone kusunga tambo yebhutsu dzake. So he makes way for Jesus. I'll give you an example. Kana pachida kugadzirwa nzira, panouya bulldozer inopaza zvimiti, kana paine kashuru inoita flatten, unonzi kugredha road. Panozoiswa tara road yambogredwa, panogredwa nechinhu chinonzi chigredha or chibulldozer kana chikatapila. Kana pane tara, that same thing achitenderwe kutsika patara, chinotakurwa mugonyeti, rotoiswa mucheka mutsvuku kunzi abnormal load. The picture of John. He is the one who prepares the way for the Lord. Kana the Lord vavapo, John afana unge ari mupicture. Why? Because unogona kuunza division mumaonere evanhu nemafungire evanhu. Why? Because people believed in John so much. So John must let people go to Jesus. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Urambe nemusoro wako, urambe nemusoro wevana vako. Paunonamata usakanganwa kuti Mwari, not my head. Kwete nemisoro yevana vangu. Zviriko mudzinza mumisha yatinobva, zvinotevera mumwe nemumwe, zvimwe zvausingazive, zvausinobvira wanzwa, hakuna akakuudza, asi zviriko. Zvinoda kurambwa, wakatsika mukutenda muna Kristu Jesu. Not my head, not my business, not my career, not my family. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you, amadzangu. We meet again tomorrow, same time, same platform. Bye-bye. Isaac Nyoni, how are you doing, my brother? How are you doing? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Happy to see you online. My Mukusha, God bless you. Talent Maziva, God bless you. Kenneth Mabudzi, God bless you. Lo Mukutirwa, God bless you. People of God, I'm happy to see you. Felicitas Chitando, Obey Muringani, Dokas Lato. May the favor of the Lord be upon your life. My Shalom Mackenzie, God bless you. Felicitas Chitando, Vimbaina Shedewa, God bless you. My Mukusha, Junior Morewa, God bless you. Talent Mavunga, God bless you. Dokas Lato, God bless you. Baba Brian Mafua, Brian Hotspot Mafua, thank you so much. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. I also give you an opportunity yokuti ugone kutenga data for the broadcast. Segere kuita madezi atinoshota nekujamba nekuda kweishiye data. So you can just talk to me, or you can send Maria data on this platform. It's good. If the word blesses you,
if the program blesses your life, it's good to be a partaker of the same grace. So I open this door and give you this understanding. I accept your donation or your giving towards the broadcast of this program. Kuti tive nayo on daily basis. There are people who are sacrificing. It's from the heart. I see church, our money kids, I'm getting blessed. It's good to be a partaker of the same family. So you can also take an opportunity to send airtime, if you can buy airtime, or to send the money for airtime, so we can continue to have daily devotion, prayer sessions, in the piece of scripture on each and every day. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the favor of the Lord be upon your life. Sister Deborah Marco, thank you so much for your offering. Thank you so much for the airtime. She's the one who supports us by my daily devotion broadcast. Sister Deborah Marco from Cape Town. Mwari vakuitire nyasha. Ndinonamata pamusoro pefamily yenyu. Ndinonamata pamusoro pebasa ramunobata. Ndinonamata pamusoro pezvingatevera dzinza rekwako. Mwanasikana chengetwa. Not your head. Not your head. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Bye-bye. Join me tomorrow by God's grace. Amen. So you can talk to me. Inbox. My number is 0772 914 701. 0772-914-701 for your airtime. So we continue to broadcast each and every day, sharing the word and praying with each other. In Jesus' name, amen. Bye-bye.